Kwakadii kwamabva? Kurwara akare mukomana uyo arambongorwara. Ndiye mudabwera naye rokuyamba. Ndiye wamakane pakutanga. Ndakareva kurwara basi. Nanhasi achiri kurwara. Ya nanhasi ari kurwara. Tangurani. Sei? Nokuti kumba hakuna kubviswa zvinhu. Ndokutaura Zvinhu zvaani? zvangu. Zvakanaka. Mumwe musikana ari kupi? Mumwe musikana ari kupi? Akaenda kumadziva. Muntu chitotanaka. Saka munozvifambisa sei? Toda kuti kuendwe kubviswe musare musisina chinhu nekuti ari kutiza mukomana anorwara ari kupota achimurova ndochikozura akabva atiza. Zvakanaka. Mabweresa zvinhu tanu. Saka zvinhu zvenyu zvacho mauya nazvo here? Ndizvozvo zvatakateya. Saka hatina ruzivo zvaasekuru ndo vanotoona kuti aiwa. Tendai ari kupi? Murwere wacho ari kupi? Ari panze apa. Ari panze apa. Mukamangirira? Makamusungirira here? Ah, hatina kumusunga. Akwanisa kuwira? Eh. Akwanisa hake kuuya? Anouya. Anokwanisa. Tokasvedza. Fungani musoro. Vatano vada kuuya vasabuda pano. Pamudabwera pakuyamba. Pamakambouya pekutanga. Ndachoka kare padishwe. Makamboenda pamedia. Ndapinda kare. Makapinda kare pamedia. Ufiti muchiudaira mwega. Uroyi muchiubvuma mega. Ndizvozvo. Udarira unotenga kukona. Wakambotaura here kuti wakautora papi uroyi wacho? Ah, handina kutaura kuti ndakautora pakati asi kuti paudatenga mankwara makachi udarira. Pawakatora mushonga webasa wakataura? Reka tiyanane. Chireka titsvake. Kana zvirimo tinchosa. Kana zvirimo tinobvisa. Palibe tinchosa iyani. Kana pasina zvichireva kuti hapanawo chinobviswa chacho. Kuti zvibviswe ndokunge mauya nazvo. Chiyani chifuna chosedwa? Chii chinoda kubviswa umu chamauya nemabhegi aya chinoda kubviswa chacho? Aiwa, handisi kuziva kuti munei nokuti endai munoteya ndobva tateya. Nhau yakataurwa kumavambo pagirazi chinhu chinoda kubviswa umu hamuna kuchiona here? Hatina kuchiona asi takanzi kune nyoka ndokutaura kwaNdokusaka vabvunza kuti chinoda kubviswa chii. Iyemi taurai chamuri kuziva kuti ndochamauya nacho muchaisa ndochichabviswa umu. Aiwa, uma hatisi kuziva kuti Ndiye murapasha kudaro. Ndiye mukomana ari kurwara. Ini handisi kurwara. Inini ndini ndakatumwa kubva kudenga Emmanuel Jehovha wowo. Ndinawo yechokwadi yandikutaura. Inini handidi vanhu veuroyi, utsinye, umbavha. Zvakanaka. Chirega ndikubvisirei chinyarara iwe. Nditambe nawe ini kuti vanamate. Ndati chinyarara. Alright. Uya uite zvaukuda kuita. Nditambe nawe. Ndokuziva kuti namatai voregedza. Hazviite. Unamata iwe vachiregedza. Simsora. Vana mnango mapasa mapastor. Pane mumwe here wamabatisa mabhegi enyu muchiuyawo vakomana vasekuru vepano? Tsudzura kulephera tsudzura mwana. Ndizvivi inini ndakatumwa nhau dzesu. Imi munamata neni Jehovha. Jesu yo, pastor Jesu. Muzviroma ndida kupfuma neurombo. Hazviiti nyika ndeyangu. Mani ndakatumwa. Nenhau dzetsitsi nerudo. Chete. Kuti vanhu mupinde mudenga rababa vangu. Nyika ndeyangu. Mvura ndindakaikumbira kuti imbomira. Inhau chamuri kuita muZimbabwe. Tambe Reka. Reka pone Jesu. Jesu. Ya pano Jesu. Kamasi. Reka ufuna amazi. Ndiseka. Sika inini Jehovha. Ndinenge here one. Jehovha wehondo. Ndichandiona nekurevei. Chiri nhau dzetsitsi nerudo kuna Mwari. Chete. Tiende kudenga rababa vangu. Nomondiseka mugore dema. Ndichapfekedza vanhu ndenda. Mtauma. Reka. Nemanu zvinowadzangari Jehovha. Atumwa kubva mhiri. Arwidzo yeurombo. Ndakashata kumunhu asina kukutadzira. Reka. Munokora tsoka yemukadzi wangu, tsitsi dzangu Manuel, kumutora mukadzi wenherera. Munokora tsoka kuti abve pamusha. Hazviiti inini Mudyiwa Dzangare. Jehovha wehondo. Akatadzei mukadzi wenyu? Vana vari kuita unherera vakatadzei? Satan, nyoka, Satan. Shit. Pako. Nyoka. Nyoka. Satan. Nyoka. Nyoka. Satan. Get away. Utonge nyika ndeyangu Zimbabwe Israel ndinakabva mhiri. Satan. Nyoka. Uti unoda upfumi hweurombo. Handitame nemi maIsraeri kokuti ainamata inini Jehovha wehondo kuda kwashe mudyiwa. Tambe. Moti munoda kunamata imimi muchiti bata urombo vanowera ntambe nemi chokwadi katatu tambe nemi tambe tambe shit fuck off. Tora video tora shit toratidza vana Yada fono fono. shit Mai Fuck wei, off. mai wei, mai wei. Tambe So, so. tambe Mune vana so. Tsitsi nerudo ndozvandinoda munyika mangu ini Mudyiwa So. Dzangare. Mungu, mwana anopora sei? Handidi Anopora sei zvakashata mwana? handidi Manuel. Saka. Ndini Torai Arondera foto. inini. Torai foto. Tora tora hapana zvaunoitwa. Ndini Fundza. ndinokuudza tora. Ndini Manuel. Tambe Jehovha wehondo. Ndokuudzai. Ndokuudzai. Yaikamba Moti nyoka nyoka moti zii. Jehovha wehondo kuda kwashe ari kupenga. Inini. Mukuvachita zvinhu zvodini? Muri kuvaita zvinhu zvisiri izvo. Zvifunika kukonzera zvinhu zvipite muchirungamo. Zvinoda kuti zvishandwe, zvinhu zvifambe zvakanaka. Nawe izve. Zvisiri izvi zviri kuitika izvi. Zvakuipa izvi. Zvakaipa chaizvo. Zvakurodzana. Zvokuroyana. Zvikhala kuno muda umwemo. Zvingagara zvakanaka here nenzira iyi inofambwa nayo? Chikono mese chikono arimba muda uponi mwana. Nyangwe mukaedza zvipi nezvipi sekubatsirwa angapora chirudzii pakamira sezvizvi? Tamba neni. Nyantemera kuodza. Mamuona here nyamutemera kuodza uyu? Aiwa, ndamuona. Mbakhala mapiri. Anogara mumakomo. Mzukuru mfuna izvi zvimare. Muzukuru uri kuda here kuti izvi zvipere? Chadii chadii. Mungu vaseko. Chokwadi chokwadi. Ndokusaka ndakauya kuno. Kushaya ndaandatambura ndatambura. Ndo zvakandipa kuuya kuno. Ufuna na mutima nzeni. Uri kuda zvechokwadi nemwoyo wese? Hungu. Ita kuti muroora wako adzoke. Ndakhala kuchosa wakumbuka kuchita chiponi. Kana ndakubvisa sezvizvi wafunga kuita zvipi? Ndanga ndichida kuti munyatsoona kuti hapachisina futi here. Ndikuti ndakhala kuchosa zvamara. Sekuru vari kuti kana ndichinge ndakubvisa zvapera, saka wafunga kuitawo zvipi? Aiwa, kureva kuti ndinge ndakugara zvakanaka ndinokutenda asi chete kutongoti urombo ndo hwandinawo. Upite greja. Unofanira kunamata. Ndizvo ndo chokwadi. Nawe kupata zvakuipa izvi. Kwete kubata zvisakarurama. Ichokwadi. Ukubva. Wazvinzwa? Awa ndiri kuzvinzwa sekuru. Ndinenge ndisingadi asi kuti ndanga ndichitsvaga zvokuti ndigutse mhuri yangu. Iwewe. Pandakupiwa zvisiri izvo. Pamfunika nyanga ya mzako palipi apa. Pari kuda nyanga yemumaoko haipo apa. Yofunika nyanga imwe. Nyanga iyoyo iri kudiwa kuti ibatwe zvekare. Funika kubwera tichose. Inofanira kuti iuye ibviswe. Wo pane nyanga yemabi yangu. Ah. Wongu. Aiwa, ndoda kuti ibviswe wasekuru. Imwe mwenzeni wanosesa. Iyemi mose manatsoona here zvaitwa? Chose ukanchoka. Kubviswa kwenyoka iyi. Pana panango kumafungiwa. Panoramba mavharwa. Aiwa hapana. Tazviona asekuru. Asekuru kana ku Ndinoione. kana ku Ndiye here kati haizi. Ina moyo wechituma. Ipenye here kati idumwe iri. Aiwa, imenyu iyi. Mtima kusangalala ne. Mwoyo wenyu uri kufarawo here kana kuti kwete iwo wako iwe muzukuru? Nezvapatiwa. Nezvabatwa izvi. Mwoyo wako uri kunzwa sei? Ndiri kunzwa kuti zvaita zvakanaka. Dai zvakangokirinwa musha wako wese usari usina chinhu. Adzoke, haana chaakatadza, vana vari kutambura. Ndo zvakati pakuuya kuno asekuru, kunzwa mbiri yenyu. Iwepo ukarekera kudzvinara wega. Ko iyewe waikundika here kuzvipedzawo wega? Ah, ndakakunda mombe nemombe vasekuru musha, ndichibvisa mombe ndichida kuti ndicheneserwe musha, asi va Ukarekera. Waikundika. Ndaikundika. Ivo vana iva vana vanozviziva kuti mombe nemombe auya uno unzi uyu anogona bvisa, handinyepera izvi kai. Madzimare. Ngazvipere. Wakaramba kare wepo. Iyewe wachembera kare. Ichokwadi. Igreja. Chirangarira kuenda kuchechi. Ndo chokwadi. Kwete mabata-bata. Chinda pomwe mapatapata umpita munjira iyo. Ukavavanza zvekare kuita mabata-bata unopinda muchikamu cherufu. Chadini? Chinova ndochokwadi. Ndikubisa lini? Hausi kuvanzwa. Aiwa, ndiri kuzvinzwa. Hauri kuinzwa zvayakaita. Muntu ukakhala wadzonga namba yako wadzvipa wega. Iyewe kana uchingozvitema wega nedemo rako unotozviuraya wega. Palipo wakumangisa. Hapana waunosungisa, unosungisani. Aiwa, hapana. Nokuti Vanangu wana nzeru zakwanisira ukafure pamphambano fwe. Kana uine pfungwa dzakanyatsokuti kwesere, enda pamharadzano unofira usira kuti papi ipapo. Dzimare dzimare. Kana zvinge zvapera zvopera kuti kamwe chete unopfira pamharadzano. Ndo chokwadi vasekuru. Ndo Uchoka muteponi. Unobva kupi? Kwamusana kwaMatare, pabhuku raMatare. Kwamusana pabhuku raMatare, bhuku raChiveso. Ibzi ukazvichita wega ona dzako. Iyezvo zvizvi unozvita wega here kana kuti une vamwe vaunoita navo nhau idzi? Aa, ini izvi zvakauya ndichiti ndiri kuchengetedza chikafu chemhuri yangu, iudye chiguta, amba vakundipa zvinondiurayira mhuri yangu futi. Handikuti ndiwepo wega ona dzako. Ndozvavari kubvunza sekuru kuti Wega saka una pakuita nhau idzi une vamwe vaunoita navo here kana kuti iwe wega? Handina, kunze kwokutongoti ndaitoti uya undichengetedzerwe chikafu changu ndisatorerwe chete, ndo pane nyaya yangu. Zvakanaka. Kumbuka panangona nzako tikatengera nzako. Sekuru vati ndafunga kuti pamwe une vamwe vako vaunoita navo. Sekuru vasumuke zvekare netsoka dzavo, vanovatorerawo maoko Muchene vacho. mwensene. Iyemi mose muchene. Kuchena ndokwandiri kuda, asi ndava ndichida chaizvo kuti dai manga mangosvika pamba vasekuru, manyatsoona kuti aiwa pachena. Ndozvandaa ndiri kutokumbira. Iwe pana nzeru ziri. Iwe une pfungwa mbiri. Kuti panangoda siya tunango. Ugaya kuti pamwe wakasiya zvimwe kumba kana kuti waya nazvo, ndo zvese zvaunoziva izvozvo. Ayo, izvi ndinongoziva kuti ndo zvandauya nazvo. Chokwadiwo ndava ndakateya mudzimba dzangu dzese. Ndo zvandauya nazvo. Wakhala kumbuka nzai zangu dzafika basi. Kana sekuru aiwa, kana wafunga tsoka dzasekuru dzinotsika mukati memusha wako, sekuru vati aiwa, haisi dambudziko, ndinosvika chete mukati memusha wako ndichamutsika. Makadaro munenge magona asi ndinoda kuti muchene mumusha mangu. Wakhala ufuna kuti kuchene wepo. Mukati memusha wako muzukuru munochena ndokunge iyewe uchida kuti musha macho muchene. Ndiri kuda chaizvo, ndo zvandipa kuuya kuno vasi kuzvipira. Nokuti sekuru havamanikidze chausiri kuda. Ichokwadi. Iwepo ndiwepona wakikhala mina nzako. Iyewe ndiwe utema vamwe nyora usiku here? Inini ase izvo handizi, kana ndichinge ndaini ndaputirwa ndofunga ndopandinozodaro, asi kuziva chako chako ndoti handibate izvo. Asi nhau iyi yakaitika ka, haina kubvira yaitika here mukati memusha wako? Ndakatonzwa mukadzi wangu achidaro. Achiti kudii? Achiti ndakaona papiro pane reza yanga ichindicheka nyora, akadaro. Mukadzi wako? Mukadzi wangu mukuru akadaro. Iwe una mafara musikana? Iyewe musikana une kutaura here? Ndinokutaura sekuru. Taura. Zvinhu zvachitipa matambudziko zvokuti kana pandafana pabuda nyoka iyo pamukomana uyu akatanga kuti nyoka iyo, unoshaya kuti ko nyoka yacho iri papi, achimhanyisa ne nayo muyadhi, anobva anosvika kumba kwani kwamai guru ikoko, kunosvika nayo ikoko. Pakutaura baba zvitaura nasekuru ndikunzwisisa, amai guru hapana vanofunga havapo, asi vanotumba mavo hamugariki. Zvimwe zvari kusiya baba vanoti munotaura chii Tuvanhu totaura imo mfana muno mudare vakambozvidi vakambozvitaura zvimwe zvida kucheneswa mupi mumusha asi vari kusiya ita kuti mukadzi wauyu ndini jehovha mambo Adzo, mukadzi wangu adzoke akanokorwa tsoka nemukadzi wauyu mukuru iri nhau yetsitsi nerudo rwake ndini ndakamusarudza inini jehovha mambo ndauya iyewe vanhu unovanzwa here vachitaura mukati memba handisati ndavanzwa asi ndinonzwa mukadzi wangu achidaro iye akari asipo iyeyu anodaro anotaura achidaro kuti ndinonzwa vanhu vachitaura anotaura ndokusaka manzwa ndati dai zvanga zvikwanisika sekuru mangoti svikei maonyatsoona kuti apa chisina sekuru vati ndinosvika mukati mesuo rako tinotenda une kutaura iye wewe ah, ndofunga pazonzi tinosvika panoida kubvunza kuti ko nyanga yataurwe taina kubviswa sekuru vari kuti aiwa ndinoitevera ikoko ndipa panoida kunzwisisa aiwa ndizvo zvasekuru ko apo Vangoti ndizvozvo zvangotsanangurwa izvo zvacho. Iwewe apo. Ya, ndinokumbirawo sekuru kuti dai zvichigona masvika nekuti musha wedu zvauri izvozvi izvi e, baba vanganzi vachena asi mune mimwe misha irimo mukati memusha wedu imomo e, kugara nekugara yagara ichibatwa zvinhu izvozvi izvi vamwe vacho vachitsanangura kuti tiri kuona vanhu vakafa saka izvozvi patiri haineni hangu handisati ndakufara nekuti vanhu ivavo hapasati pabatwa pavo vanhu vatinorarama navo vanhu ihama dzedu saka tinototya kutoti pamwe kubviswa kwaitwa izvi pamwe ivavo vanogumbuka Vazukuru eh, musamhanya kana muchinge mapinda muruoko rwasekuru eh. Eh, tendai kuti zvenyu zvadii zvaita vapei mukana chete wokuti ivo vaite basa rani ravo iyemi muchivatera kumasure saizvozvi tinotenda zvanangoto zvinara izvozvo zvevavakidzani zvichasvika zvakare pazvinodii pazvinopera zvinopera zvakanaka une kutaura here apo ini ndinoda kuti nditsinhire panyaya yenyoka iyi ini ndakarwara ndakaiswa ropa ndiri mukati mechipatara ndakairota nyoka iyoyi iyoyi nyoka iyoyi ndikairota mukoma wangu first born yemumba medu ndakasvikomutaurira ndiri pamubhedha haana kuzvitora kuzvinzwisisa uyo zvekare aimhanyisawo nyoka iyoyo muruvanzi ndizvozvo achirwara saizvozvi ini ndinovimba kuti inyaya yekuti isusu hatina maziso ekuona kuti chii ndinoyeuka rimwe zuva ndakagara mumadziro memba so pakasvika imwe nyoka zvekuti ndandakagara inga yakareba zvekuti yakasumukudza musoro so yakanditarisa zvekuti ndakangoti ah, inyoka kai nguva iyo ichimbva yaisa musoro pasi ichimbva yatotanga kutenda saka zvekuti pamaibatawo tatofarawo kutoti kana chiri icho chirombo changa chichidaroka pamwe de ipapa chikamu icho chimatisunungura sekuru tanga tichiiona but nekusaziva unoti pamwe ndiye musango sekuru ndanga ndine mombe dzakawanda asi dzaipera ndichigadzirisa kuti vana vangu vasafe vasaparare vasaite matambudziko asi izvi zvamaita izvi handambozviona pane vese vandaitora icho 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 uyu akapfumbata ah, ndaimbogutsika ndaingoti ko ndizvozvo ko ndenge ndisingaoni handioneka ndizvozvo saka apa manyatsoita chandanyatsoona ndisu takauya nemabhekani Change musha medu mune chimwe chirwere chanetsa. Eh, pane munin'ina wangu akashaya nemunhikwi. Eh, inini ndofunga ndarwara katatu nemunhikwi. Nekuti handinyatsozivawo kuti zvingave zviri izvozvi here kana kuti kudawo kwaMwari zvako. Kutenda bosi na bosi. Urwere umwe chetewo ndewezvizvi. Asi tava netarisiro yekuti zvipere zvachose. Tatambura zvechokwadi. Apa mafunika muchitetete. Apa pakuda kuti muite sezvizvi. Mihangane nguotsvira. Motsvaka mucheka mutema. Mamita anokwana kuita gumi. Motsvaka mucheka werudzi rwembada uyu. Gumi mamita zvekare. Mhiripiri nhatu. Tsono nhatu. Nezai rimwe chete. Tikonzere. Tikwanise kugadzira. Zvisvike pazvinopera. Tifuna baya izvi. Toda kuuraya izvo. Tikonze. Tigadzire. Tangwe kuchosa kumararine kani. Nokuti kungobvisa chete hakupedze dambudziko. Tandiza utenda mukati mwamoyo mari. Kwakuchida kuti uchibatsira urwere nematambudziko ari mukati memusha zvidii zvipere. Tari pamuina mbodi wakuipa azosenzekera. Muchigadzira musha wacho kuti wakaipa asazowanika zvekare achiuya kuzoita dambiro mukati mechi memusha. Zvamakani anzadzionera ega. Kana zvazvenharo kana zvazvemhikidzano aiwa wakuzozvionera wega. Tinzi akasekerera makani. Tinozviziva kuti vekupikisa havashaikwe vanotowanika chete. Dai zvakadaro vasekuru. Tinkonza. Tinogadzira. Chokwadi tatambura vasekuru. Tinoda kuti mhuri yangu Asi pane hondo yandiri kutaura inini ndakatumwa kubva kudenga. Hondo iyi ndeyemvura, ane hurombwa, ane hushereketwa, asina kureurura panhau idzi. Inini handikunyeperei Jehovha Mambo, ndakatumwa Emmanuel kubva mhiri nenhau iyi. Inhau yechokwadi yandiri kutaura iyoyo. Nhau iyi kune akabata, ane hurombwa, ane zvaainazvo. Zvakanakai. Inhau yechokwadi. Mupinde panja mukonzekere nkhani yangu osandirevazi mukonzekere nkhani ya mphiripiri tidakakonze bzinthu tiyambirire kukonza tsopanopa. Sekuru vari kuti aiwa ndakuchikumbira hangu kuti mutambanuke tobuda panze tinogadzirira nhau yemachira ataurwa mhiripiri tsono nezairiye ichi chiuraiwe vapindire nhau dzacho. Rinowanika kupi ichi chakafanana neichi? Kana muchinge masvika panze apa munotaura nevakomana vanokuudza kuti rinowanika sei. Mafara kumalizira kureva TV. Kana kana pane pane mumwe ane kutaura. Aiwa mukana ndiwo wokupedzisira kutaura ngatitaurei. Kana muchinge musina chimwe chokureva aiwa ngatichiisai maoko kudare tosununguka tobuda panze. Ewe ndichokureva chandinacho kuti dambudziko riri pamwana wangu iri. Ini Sekuru handina vakati dambudziko rakangopera aiwa tinofara. Nhau iyo, nhau iyo, nhau iyo. Tenzi mvura ndaiuye. Nenhau yokurwara kwevana ikoko. Akabatwa pagirazi ndiani? Mbani? Ndiani? NdiJeffrey Chakanetsa. Ndabatwa nankani koni. Wakabatwa nenhau yei? Ndakabatwa nenhau yokurwara kwemwana ikoko. Kubatwa uchinzi chii? Ndichinzi ndiwo muroyi wacho. Akataura izvozvo ndiani? Akataura igirazi rakaburitsa kuti inini ndini ndiri kupa kuti vana varware. Ikakunamizira? Iro girazi racho parakataura izvozvo raikunyeperera kana ndizvozvo chaizvo? Aiwa ndizvozvo chaizvo. Ndiwe kudwarisa? Ndiwe iri kurwarisa vana. Tangwerai. Ndava yei? Nechikonzero chokuti ndainge ndichitora mishonga yekuzvibatsira kuti ndiwane mararamiro pamba pangu. Zvino mishonga iyoyo ndiyo yapanduka yakuvadza vana. Udaitenga kukona? Mishonga iyo wakaitora kupi? Ndakautora kwaMusana ndokwandakatora mishonga wacho. Ukapatisa chirevoni? Waiushandisa basa rei? Ndaiti ndisatorerwe chikafu changu pakurima kwandaiita. Lero unototsanduka. Nhasi zvashanduka. Chokwadi zvapinduka. Changu walepera kuuya kana tobira kumbano kuti ah ndini ndina nkhani. Sei wakakundika kutaura nhau iyi usati wauya pano kuti aiwa hama dzangu ndini ndine nhau iyi nematambudziko ese aya usati wauya pano? Ndinenge ndisingazivi asi ndazofungisisa manje ndipatakazoona kuti wo Gore negore pakaitika nhamo pamba pangu ndaienda kunotora vanondibatsira asi vachindibvisisa mombe. Gore, gore rino ndobvisa rinouya ndobvisa rinouya ndobvisa ndakabvisa chipo chekuti mombe four here. Iwe ukuziva pamwe pako kana njoka? Iwe uri kuziva here pamba pako pane nyoka izvozvi? Handisi kuziva. Uziva rini? Hauzi kuzviziva. Eh, asi kutoti tinongoona muhwezvo wenyoka, mutsetse wenyoka kuti inyoka iyi yapfuura nepamba pangu. Yava nenjoka iyi. Saka muhwezvo wamuri kuona wenyoka iri kudarika nepamba pako inyoka yaani? Ndinoti ndeyangu nokuti iri pamba pangu. Iwewe ndiwe wega udapinda katenga mankwara. Iyewe ndiwe wega wakaenda kunotora mushonga. Mankwara yanjoka. Unova mushonga wenyoka iyi. Waika mumadzi. Ukatora mushonga ukauisa mumvura. Ndizvo Ndizvozvo here? Ndizvozvo. Baba kupatisa ntchito yeko nawa nawa. Saka izvozvi ukushandisa musho eh, basa iyo anani ani wakubatsira nayo basa pavanhau iyo. Vandiri kubata navo basa panhau iyoyo. Ah. Eh. Vanin'ina vangu ava nevana. Ndo wakushanda navo. Ndevatiri kuita navo. Pakurodza? Pakuroya kwacho here? Ah ah. Iyewe muzukuru une musikanzwa ndiwe mambara toda munhu anotaurika naye achinzwisisa. Ukurodza ndiwepo. Uri kuroya ndiwe iyewe. Izvo zvino nhasi mhosva ehuroyi yekupa vana vevaridzi vasina chavanoziva. Tichitaurira ivava vauri kupawo huroyi. Vadzimai vako ava havana chavanoziva. Uripo kwapasa kufita? Hauna kumupa huroyi here mukadzi uyu? Handina kumupa asi kuti ndini ndakanotora ndakagadzira musha wangu ini ndega. Ndikunamisira? Sekuru vari kubvunza ndiri kukunyepera here? Aiwa hamusi kunyepa sekuru. Uripo kupasa akadzi ufiti? Hauna kupawo mukadzi uyu huroyi? Handina kumupa. Ada kukumana kuona ufiti wanawo. Ko huroyi nhasi hwakuindikaita paropa rake akauwana kupi? Izvo ndozvandisingazivi izvo ndezvemuropo make. Muzukuru. Muzukuru. Iwe muzukuru sikana. Ndofiti ndweni. Uri muroyi kati hauzi? Inini ndiri muroyi. Takwerai. Ndava yei? Nemhaka yekuti ndakaona reza iri pamubhedha pangu ndikavabvunza baba ndikati ko pamachira reza yabva kupi havana kundidaira vakabuda panze vakanyarara ndikagara chipo chakunge mwedzi ndikaona futi imwe reza iri pamubhedha pangu ndikati pamachira ini handicheke nzara nereza reza yabva kupi havana kundidaira vakabuda panze vasina kundidaira saka nhasi ndatoshama sekuru vakasikuti ndiri muroyi ndikati reza dziye ndozvadzaishanda. Vauda kucheza naye nkhani yaramina iwe poda uri kudzofika fazi yakudwara. Pawakataura naye nhau yereza hauna kuzosvika here pachikamu chekurwara here? Inini ndakarwara. Pauna dwara wepo kuya dada dada. Panguva yekubatikana kwako panyama uyo akati kudii? Ava baba zvakawanda zvavaitaura kwandiri. Rimwe zuva vakanditi iwewe unoziva kuti uri skito umuntu wekuti ndikadai unofa. Mosquito. Eh, unodonha pasi kufa. Rimwe zuva vakati ndinokurova nekambama kadiki diki kakadai unofa iwe. Nzvori. Ndizvo here? Ah, kana ndakazvitaura ndazvikanganwa. Ipapo ndakanganwa handichapaziva. Anga kunamisira. So ureva kuti uyu anga kunyepera here? Unosudzuka tano ukakhala kuzungunuka zungunuka. Zvakanaka. Unobatsirika nenzira ipi kana uchitenderera tenderera? Tifulani twakaswada wafa. Hatidi zvedambe unzwisise. Ndini mamuna kusenzeka naye. Haasi murume wekutamba naye uyu wakutaura naye. Tingaonesane pombano. Togona kuratidzana masimba kana zvishandwa izvozvi muratidzana kuti uyu murume kana kuti iwe uri mukadzi. Wakara kunyangana ndikucheza namwe kuni kusekerera rega. Kana uchitarisa eh, muchitaura mese iye uchisekerera iwe sekuru vachisekerera hazvireve kuti ndimi ugare eh, haana hasha. Ndilibe kaswada na mfiti. Haana dambe nemuroyi. Ndi pale mbabva nyanga tayani. Ndokusaka izonzwa izwi rokuti nyanga tayai zvichitsanangura kuti zvamunoroya nazvo zvacho rasai. Zviri kubatika? Ramina zidai kumanana. Reza dzaiwanikwa pamagumbezi panorara uyu kaviri kese dzaibva kupi? Ah, kana zviri zveusiku ndinenge ndisisazive izvo handichaziva kuti zvaidzaibva asi iwe uri muroyeri katausi inini handizive ndikutonzwa kuna sekuru vanoona pachako iyewe muzukuru ubvunza nasekuru kuti uri muroyeri katausi chete pachako iyewe nokuzviziva kwako nemabasa ako auri kuita uri muroyi katausi aiwa ndiri muroyi Ko zvino sei kuda kungoti ndatendererana uya uri kuziva? Uchida kukakatisiwa? Uta zvikumanikidzwa here? Aiwa. Ufiti unotenga kwana. Uroyi hwacho ukautora papi? Ndakanotora kwamusana mudhara ndichiti ndichengetedze chibawo changu ndisabirwe chibawo ndisatorwe. Mwe. Kwawakanotora kunonzi kwani? Kwamusana mudhara. Ari kupona. Ari kupi? Kwamusana ikoko. Musana mudhara wacho. Eh. Izita remunhu iroro. Inzvimbo. Paudatengapo zvakuchiitira kwino. Saka pawakatora mushonga wacho zvakufambira here? Aiwa ndaikowa. Apa. Ko iko zvinozvi? Ah, pasina chinhu. Ah, urombo hwacho hwatonyanya. Hatina chinhu. Wakudzonga vana. Wakutokanganisa vana. Kudzonga dzikuru. Wakukanganisa vazukuru. Aiwa ndozvo saka ndauya kuno vasekuru kuzobatsirwa ndakundikana manje. Ndaiti ndinowana chinondiraramisa asi ndaona kuti zvandipindukira zvakare vana vangu vapera. Imwe vazukuru makwira nauyu mukubva zvako. Iyemi vazukuru mauya neuyu muri kunzwa here matama eari kubudisa uyu? Tikuzvinzwa. Akuda kutani? Ari kuti kudii? Ari kuti ndiye anga achiti ari kutiroya. Akukakatisiwa? Ari kumanikidzwa here? Ah, vari kudaira vega, vari kutaura vega. Ukulana ndinonsene? Uri kuto iwe uri kutaura nemwoyo wese here? Hungu ndiri kutaura zvechokwadi. Nemwoyo wese? Hungu. Kuzvichenesa chaiko chaiko? Chaiko. Usingamanikidzwi? Aa. Sekuru ndiri kukumbira kuti vakadzi vangu vavakaendesa inini mwana wamambo vave vanomudzosera ini handina chandinoziva chandakabata mukati meupenyu hwangu ndonamata ishe jehovha wekumatenga mambo Uyo ndiye wamukuchitisa nsaro. Uyo ndiwo mukupengesa uyo. Uyo agara kukona uko. Ndiye ari kupenga uyo. Chokwadi ndozvandipa kuuya naye. Ndozvakupa kuti muuye. Ndiuye naye. Zvichida kuti nemiwo mukuziva kuti uyo ari kupenga uyo. Ichokwadi. Ari kupenga nei? Panhau yavari kutaura sekuru inini kupenga handisi kupenga asi ndakapiwa dare rekuti uyu ari apa uyu ndichiratidzwa najehovha mambo kuti ndiye muroyi. Uyu ndiye muroyi. Achishandisa uyu achinongedzera vana vake uyu. Iri nhau yechipari. Mudapita kare kwanyabezi wo mwanati. Makamboenda kun'anga here kana kuti hamusati? Kwanyabezi o kwaprofeta. Makamboendawo kun'anga here kana kuvaprofeta kana kuti hamusati? Tatenderera, taneta. Mwensene. Mese here? Tese. Wamukaenda mukapata Iko kwamaenda kwacho maibata vangani ndanaani vamaibata? Taitobata munhu wataitobata. Pane vamwe vatosara. Varamba kuuya vataibata pamwe chete nevava. Ava. Ava. Murapata. Makambovabata? Ini, kana ini kwandinofamba zvinonzi pamba penyu pakaipa baba vakaipa. Ndiye adakupasa ufiti. Ndiye akupa uroyi ka? Ulitotoka na ufiti ne kwamai. Hauna kubva neuroyi kudzinza rwakaberekwa. Chokwadi. Masho wakukumbuka kusiya ufiti. Asi iye wapacha zvako wafunga zvekuti uchisiya uroyi hwacho. Ehe ndinoda kusiya handidi. Muri pamhari? Handidi. Muri pabarika? Ehe. Nzako nguva. Mumwe wacho ndoupi? Amene nangu. Apa mukulezana. Muno muno munotaudzana here? Munowirirana here? Hatiwirirane ndakatodzingwa kunzi ibva pano. Nadi? Nababa. Kuti ndigare pamusha iwayo madzitezvara ndakati hauna makwamunenda ambuya. Kana kumba kwangu kana achiuya unozotuka. Ndisati ndaitaura nyaya iyoyo ndaiti takabva kuno kwasekuru. Pakushandurwa kwakati vachigezeswa. Ndikasvikotukwa kunzi iwewe ndiwe wana mwana ari kurwara. Sekurwara kwemwana kwati kwati tiende kugende kwasekuru. Tanogezeswa chi uroyi. Saka inini abi yangu tachifamba pachi hatichafamba pai pamwe chete handichamuka handichanzwa masaunzi handichadii. Vachazondikuya vari kumba kwangu. Ndakuvata mangwanani ababa havachadaira. Vabi yangu ava mangwanani havachadi vachada apa ndini ndiri kuwarirwa. Apa we mukumukaribira mbotangurai. Ko uyuwo wamakugumbukira nokuda kwei uyu? Asi amainini ava vari kuti ndandisadaire ndaidairana navo ndakabva kuharare tikasangana pamugodhi vakatonditi maswera sei ndikatoda taswera maswera ndiri kutoshama izvo zvacho Mazwi uyo akakhala kupata ufite ana milandu. Alright, uyu kana achinge akubata uroyi ane mhosva here? Akhala ibe kupata ndi. Anenge asina kukubata here? Anenge andibata aisi mhosva. Tangweranyi. Nokuda anokubata nemhaka yei? Nekuti anenge azvinzwa. Wakuda pasi vana vani? Wakapuwa nani uroyi uhu? Nokuti sekuru tiri pano pamarwisana nemukomana uyu andakasvika pakukwadza sekuru ava maiguru vaipopota panze kuti kunendesa kun'anga makaenda ekushamba makaenda ekupi makaenda asi ari matambudziko urwere hwemwana uyu vachitopopota panze kuno muchiita zvamuita kuno muchidhuma ivo paya asi imi makazviona kuti sekuru vakakuvara apa nanhasi zvimukuona eh. kuti vakarohwa netsvimbo neuyu imi muchipopota muri panze ipapo hakusi kuti kupopota gara hako ipapo ndaitaura ndikati kumaprofita amakatora kwanga makatora maprofita vakomana vakatora maprofita maprofita auya akasvika pamba pedu ini ndaiwa kugarden maprofita asvika akasvika akanzi tumai mwana ndakatumirwa mwana ndikauya ndakatora mukadzi wouyu ndikati handei kumusoro kwamani ndashedzwa takasvika tasvika mumba maamainini shuwa ndakasvikogara ndikaona maprofita arimo maprofita akatanga kunamata ndobva ati inini zvikanzi ndo amai vamataura zvikanzi zvikanzi amai vachitanga kupinda muno ndaona chaedza amai vachipinda muno ndo amai vamareva here zvikanzi baba vakanzi batai jongwe nesheshe huku tipei mugoro yemvura ikaiswa apa bhavhu rikaiswa apa ikadiwa amai nevakapumwa nehukwa kunzi vane shavi riri pavari zvisinei mukadzi wouya iwopo chiteerera muzukuru iwepo ndiwe une asi sekuru vakubvunza manje pano kwete zvekuvaprofita eh, eh. pano sekuru nyangatani vari kubvunza kuti uri muroyi here kana kuti kwete inini ndinoti ndiri muroyi nokuti ndanzi ndiri muroyi ah. ipapo ndiri muroyi ndinoti ndiri muroyi nokuti kana ndachekerwa nyora shuwa ndatochekerwa nyora dzouroyi akakuisa nyora idzodzo ndiani apa baba nokuti ndakashaya kuti reza dzauya nani pamubhedha tiri two imwe mwese nengupera mumwe chidaku munabva kureva iyemi mose mawero yamaita mune kutaura here kana kumwe kureva pamusoro penhau yakutaura muzukuru uyu ya tangu apa imararini pamwepa nokuti nhau iyi haisi kugumira apapa patakurodza nabzo zvotofunika chosewo nokuti iwo urombwa hwacho uri kushandiswa pakuroya vana unofanira kunotorwa hazvisi kugumira mukutaura chete ah, tinonobvisa ndokunge ivo varidzi vavo vachida kuti tidii tibvise tivabatsire muda kuda kuti zvibviswe here toda kuti zvibviswe ngazvibviswe eh. ndozvatipakuuya kuno Sekuru tinotokumbira kwamuri ah. nekuti muri kuona patave ah. tiri vanhu vakura but hatina chatinacho nenyaya yekuti tiri kutambudzwa naizvozvo izvi ah. zuva nezuva tofunga mari ita nenguva yakareba kuti tiikwanise zvaramba kuzosvika patasvika nhasi inhau yekuomerwa tinotokumbirisa sekuru kuti mutibatsirewo izvozvi vabedu hatisi tese takawanda tinotokumbirisawo kwamuri ndimungagonawo kutibatsira nekuti isa hatizvigoni nekutandizana sekuru vari kuti ndogona kubatsirai ndiye kuyamba kwache kumweko awa ndo mavambo enhau yacho ah, tinotenda sekuru ini asi ndaida kuziva hangu kuti uroyi uri kungonzi uroyi kuto vanhu vakatofa veve vatoziva vakafa kumaraini kwedu ndivo vakauraya ndonatsoziva vari kufa mumhuri medu ndivava asi hahusi kureva kuti wese afa mudzinza ndivo chete kune vamwewo vakaroya asi kune vamwewo ayo ndezvamwari iyeyu asi kwamusiro kudawo kwake zvekare asi kuti yanga iri nhau chete yekuda kutsvaka rubatsiro dzimwe dzenguva zvingamuendekere zvakanaka asi zvamushandukira nhasi Zvabara chimbwa mupengo chakuruma mhuri panobatika. Anachida zvisistireka. Uyu akaita zvekutoona ega nemeso, kwete zvekuita kureverwa nomumwe munhu. Kana pakutora akaita kunotora ega, zvisiri zvekunotorerwa. Apa takutima imfa. Saka iko zvino zvitapa nguva yokudzima chikamu cherufu kaperepere. Zvichiita panango yekumfuna nemutima wansekuru. Sekuru vanokwanisa kuzviita ndokunge iyewe uchida nemwoyo wako wese sezvazviri. Aiwa, ndinawo mwoyo wangu wese wakazara, ndoda kuti musha wangu uchene. Chakuyamba kupasi tichikuba kuna vantu vakarodza. Chokutanga zvikanzi kumbira ruregerero kuvanhu vawanga uchiroya. Tibve takuregererawo ne. Tinzwe iyesu kuti vakukanganwira here kana kuti kwete. Amwe wakarodza. Iye ivava vawanga uchiroya ava. Aiwa, kuna andanga ndichiroya ndiregerereiwo. Izvi zvakangouya ndisingazivi kuti ndozvandakuita. Ini sekuru panhau iyi handina zvakawanda asi munhu ndaamire nezvake asi ndokumbira kuti mhuri yangu yavakaendesa ive inodzoka zvisinei kuti asi munhu ndaamire nechi zvinhu zvakana kuri kubviswa zvive zvinobviswa mhuri inobatsirwa zvakanaka munobatsirwa munobatsirwa muchataura nevakomana panze muchapuwa zuva rokubviswa kwezvinhu kana tichitaura nhau yekupanana zuva tine tichitira nhau yemukomana uyu wamuri kuona akabata mishini iyi anofanira kunge ari padhuze achiona nhau yachifamba kwainenge ichidii ichiita semufambiro wazviri kuita izvozvi ndo zvingakonzera kuti mupuhwe mazuva kuti musi wakati zvichipa kuti uyu anokwanisa kugadzirira achizenge zvakare apapi apano mashi saka ndo sekuru ndo ndaida kudzokera futi pamashure kuti ndo zviri kubata futi kana mabasa here because ari mukuona mhuri yese hapana ari pamabasa ai hapana ari pabasa nawe chito basi ne mabanja haisi nhau yebasa chete mm. teerera muzukuru kana, kana dzimba chaidzo kuti dzigone kuvakika dzigone kumira hapana vane kuvana vane imba inotariswa kuti ndoimba chaiyo matambudziko edzimba iwayo akasungwa zvakare kuda kwenhau ipi imwe chete matambudziko ebasa akasungwa zvakare kuda kwenhau ipi imwe chetei ah, wapanzwa rekandikukonzereni mama mudzai munoti a ah, zvinhu zvachida pano tatsina sekuru ndopava kuti aiwa chiregai ndikubatsirei mangwana mugozopupura rwendo kuti azvechokwadi zvinhu zvatifambirawo zvakanaka zvanishanduko aiwa sekuru tibatsirei hatigari pamabasa kupinda basa kuswera mangwana nokubuda Chabwino. Zvakanakai. Pandangoona ndobuda mabasha. Kana mukomana une zvekutaura mukana ndiwoyu. Eh, ndoda kubvunza sekuru pamakatora mushonga uyu maiziva here kuti ndo pauchakusvitsai apa kwete Eh. ndanga ndisingazive kuti unondipinza mumatambudziko akadai dai ndaizviziva handaitora zvakare Ko kuna gogo vamakapa huroyi makanga musingazive here zvamaiita? Pamaibvunzwa gogo vatsanangura vakati vakaona reza dzaiva pamubhedha. Maisaziva here zvamaiita? Chii chaiitika? Hungu, apo pareza handaiziva kuti inini handina kuziva kuti ndatora reza dzokuti ndichekere ava huroyi. Zvakaishandwa ne nemweya wakaipa ndowakunga wakandipfekawo kusiri kuti ndaandichiziva zvandiri kuita aa ndaatisingazive zvandiri kuita ko gogo pamaichekwa nyora idzidzi maisaziva here kuti ndiri kuchekwa nyora handina kumboziva ndakangomuka ndakuti pandinozunza mubhedha ndakuwaridza ndopandakati aa ko reza yauya sei reza pamubhedha imi makatenga reza here makaisa mumba ah, amuna kumborara nembi ko chiiko ko reza yabva kupi pano pamubhedha imi tinorara panapa tiri two ko reza yabva kupi zvakatondishamisa havana kundidaira vakabuda vakadaro Padzikumana kangasi. Makasangana nereza idzodzo kangani? Siku dzakulingana dzaposana. Eh, mazuva mamwe chetewo here kati mazuva akasiyana? Akatosiyana mazuva iwayo. Chesana. Gogo muchitsanangura mati zvonizvo pamakabvunza nyaya dzereza eh. makarwara. E, ndakazorwara kumberi kwacho Eh. Ndakazorwara avava ndaiti tikanetsana vobva vatanga kuti hausi munhu uziva kuti uri kauskido kekuti ndikakudai oh, unodonha pasi unodonha pasi ndikakurova ndichakurova nekambama kadikidiki kakadai so vakandidaira zvigunwe zvavo kudai vakati ndichakurova nekambama kadikidiki so kwagara chinigumburisa Eh, sekuru zviri kutaurwa nagogo izvi vari kukunyepera here Kana ndakavataura ndichidaro, ah, ah, ini zvine zvandichazviziva. Hamuchatorangarira? Nekuda kwei muri kuti hamucharangarira? Ndozvandinoda kunzwisa kuti gogo ava vari kukunyepera here uye mashoko ari kutaurwa aya maireva kuti chii kana maiti ndikakurova kudai semoskito unogona kudonha? Mashoko iwaya ndinoda kuti mumabatanidze e, nenyaya yeuroyi huri kutaurwa munomu kuti muri kunyeperwa here kunzi zvonizvo imimi sekuru mune uroyi hwamuinahwo hwamakazozadzawo e, gogo ava. Ndiri kuti vari kundinyepera adzimai vangu. Nekuda kwei imimi muno mumambo totenda kuti zveshuwa mune kwamakaenda mukanopiwa zvinhu zvamakapiwa. Hungu izvo zvinhu ndakapiwa ndo ndiri kudaira kuti ndo zvaikonzeresa matambudziko mumusha mangu. Izvi zvavari kutaurawo handina kumboziva kuti ndakazviita rinhi sei. Aiwa pandipazivi handidi kutenda chinhu chekunyepera. Ndoda kubvunza kumhuri ku ndanzwa kuti mabasa haasi kubatika kana kuti ukawana basa unobuda mabasa aya ndoda kunzwisisa kuti zviri kufamba sei toti nhasi wawana basa chii chinozoita kuti kuti wabuda basa zviri kufamba sei unovengwa kupinda pabasa so murungu wako akupinza basa uyo after kana kuti 3 4 days so anotanga kutotaura nevamwe kuti munhu atakapinza basa mukomana uyu ayo takamupinza sei panapo ndabve panapo nepamwe pacho unoona kuti watopinda basa zvakunotambanuka paye usina kana chawatadza warwara kana kupinda nerimwe dambudziko ushaiziva kuti zvinhu zviri kufamba sei ende tinorwadziwa kuti umwe upenyu hwatiri kutorarama hausiri hwataifanira kutenge tichirarama takapinda mabasa ekutoti tine macertificate akagara ari mumba so akangorongedzwa uko hakusi kunyeba zvinorwadza eh, zvinorwadza kuti uchengete mhuri yako unozoona kuti ndikuchengeta mhuri yangu nezvinhu zvandisingafaniri kunge ndichichengeta nazvo unenge wakaita makosi iwayo eh, wega makosi anoitwa uchidyirwa mari uchidyirwa mari eh, apo paye kosi iyo waiita wapinda basa kosi iyo wakaita hakuna kwauri kuenda after three days wanzi muchinda uyu ndaabve panapo haasi kugona basa apo hauna kana chawatadza ah, sekuru tibatsirei sekuru tikutambudzika zvakanaka sekuru vari ndikubatsirai mm. Anokutsudzurani ngomweya kana kutsudzurani Anokusunungurai ndiye yuyu ndokunge achida kukusunungurai nemwoyo une rudo. Sekuru vari kuti ndine rubatsiro chete. Tainzi ifodya kana pamwe pacho kurwara kuita mukomana hanzi anoputa fodya. Kwete. Uyu akutaira mukubva rini? Uyu paari kudavira nhau iyi hamusi kumunzwa. Tiri kunzwa. Ifodya. Kwete haisi. Mweya wafumari. Aputa here? Kwete. Akakatizirwa. Ari kumanikidzwa. Uya palibe chisaya kumara. Zvichitsanangura kuti hakuna chisingaperi. Zvese zvinoitika panyika zvine nguva yazvo. Apa zvakufika kumarire. Izvozvi zvakuenda kumagumo. Nekutsudzuka kwanu kwafika. Nanhasi uno eh, kusunungurwa kwenyu kana kutambanuka kwenyu kumatambudziko kwaswedera. Yanga kuchoka kuyamba nakuyamba palibe netsi ibodze muyada kutairira nofiti mashiko pano mwamubva wataira. Chitarirai kubva muchitanga nhau idzi hakuna musi wakambopupura ndiri muroyi zvechokwadi asi nhasi panapa adaivira akatenda nhau dzake zvechokwadi nhau ndinoidi ndinoiziva zvikatsanangura kuti nhau dzenyu dzakuenda kumagumo zvikubatika Una mafala mwanangu. Une kumwe kutaura here muzukuru? Handina kunze kutongotarisa zvandakuitirwa nasekuru. Chabwino. Zvakanaka. Mukhalira panja. Muchambonogara panze. Mupasiwa tsiku. Muchapuwa zuva rekuchoswa kwezvinhu. Rokubviswa kwezvinhu. Izvo zvacho zvamakatora zviye zviri kumba zviye. Zvinhu zvamara kuchosedwa. Zvinhu zvikange zvapera kubviswa. Munofunika kukonzerwa. Mufanira kuzobatsirwa. Mhepo dzimarisi. Mhepo dzikamuke. Kutenda umaro. Ukosha urwere pamuri ukamuke. Tinoembereni nakutandizani tikana techose twakuipa. Hatingatanga nokurapa tisati tabvisa zviri kukonzera dambudziko zvacho. Takatayamba nakukonzani zviito tiri pamwe zvamalingana namuntu wadzora pamata alibe neye kusamba. Tikatanga nokubatsira matambudziko izvo zviri mukati memusha zvakaipa zvacho kudai zvinenge zvangofanana nemunhu anenge atora mafuta ekuzora akapoma panyama yake iye asina kugeza zvichireva kuti ukazora mafuta usina kugeza unenge wakuwedzera zvakare chinyi tsvina pamusoro peimwe tsvina. Tsiku yakubwerera kwantenda tife tinza kupasana. Zuva rekudzoka kwemurwere kumba sekuru ndo vachakupai kuti vakudzoka murwere musi totanga tapedza izvo zvakamira kumusha uko uyo ari para achibatsirwa achidya mushonga chitambanukai pane vasara vasara mumwe wacho anoto ane mhepo inosvika pane mumwe mwana so akatomboya panapa mwana iye mhepo iye inotosvika ichitaura futi kuti inini ndiri number two kubva kune vari kubvuma inotaura ndiri number two vazukuru iyeme hamugona kumanikidza kuti uya izvozvi pamaitanga nhau iyi matoidii matoitanga Sekuru tai vachiregedzai ndini kufamba rwendo rwacho maisa mukati maoko angu yatotanga nhau zvakanaka yasekuru zvakanaka ngatiisei maoko kuna sekuru tiwane kupinda kupinda panze riri pamba.